Tiri kufambira mberi nezvirongwa nezvidzidzo zvenyu. Nhasi pachitsauko 3 chebhuku raZvirevo. Ndinokuchingamidzai, ndini wenyu mufundisi Makiwa. Chitsauko chezuva ranhasi chiri kutaura pamusoro peuchenjeri hunowanikwa mukuvimba naJehovha. Mwanakomana wangu, usakanganwa kudzidzisa kwangu, asi moyo wako ngauchengete murayiro wangu. Solomoni kana ichi murayiro wangu haasi kureva wake iye, asi ari kuti murayiro waakadzidzisiwa iye naMwari. Pakutaura kwatakaita makaona kuti panongodzi mwanakomana wangu. Hazvirevi kuti mwanasikana haasi kurayirwa, asi Solomoni ari kubata pfungwa yemudyi wenhaka. MuchiHebheru mwana mukomana nababa ndio vanofanirwa kutungamirira pakudzidzisa madzinza anotevera. Saka panapa tiri kuona Solomoni achiti iwewe kandiwe mudyi wenhaka. Ukaitarisa kuna ndi Exodus chapter 4 verse 26 kana singakanganisi, inoti Israel, apo Moses akatumwa kuna Faro, unomuudza Faro kuti Israeri mwanakomana wangu wedangwe. Saka kana ukaramba kuti abude muutapwa, ndichauraya mwanakomana wako wedangwe, kuti uzive kuti zvinogwadza sei. Saka panonzi mwanakomana wangu hazvirevi vakomana, pari kurehwa Israeri. Tisu vanakomana, madzimai vanakomana, vanambuya vanakomana, even vanasisi vanakomana papfungwa iyi. Nengari tiri vadyi venhaka yeupenyu husingaperi. Mukamhanya muchazoenda Solomoni akutaura zvinhu zviviri zvinokosha. Anoti rangarira pamusoro pekuchengeta mutemo yaMwari. Usakanganwe. Nyaya yekukanganwa ndiyo dambudziko. Usakanganwe kuchengeta mutemo waMwari. Dambudziko riri mukati mavanhu mazuva ano kukangamwa. Mwari aripo pakungorangaridza. Sazvino kuti vana havadi ngonzi varayirwa nezuro zvomira, tofanira kuramba chitaura. Abva ati walk rightly with God. Amen. Famba zvakanaka, zvakatwasuka uchifamba naMwari. Muri kuona kuti baba vari kutaura ndi baba vaiziva Mwari. Zvinoreva kuti kana uchida kugona kurayira mwana wako zvakanaka, iwe famba zvakanaka, uve mwana wofuti waMwari, kuti kuti mwana wako agozokuteerera. Dambudziko rataita nderekuti isu sevabereki tinogona kufamba semakakanje, toda kuti vana vafambe straight, hazvibudi. Isu ngatifambe zvakanaka, kuti kana torayira hana dzedu hadzirovi. Verse 5 inobva yati vimba naJehovha nemwoyo wako wese, urege kusendama panjere dzako. Amen. Solomoni semunhu anga akachenjera anoti kuchenjera hakuna nebasa rese. Usasendama panjere dzako, hakuna chinobuda kana ukada kutemba nekuziva kwako. And verse 7 inoti usazviti wakachenjera. Uzo kunoona unozviti takachenjera, havadi kuudziwa, havadi kutsiurwa, kwanzi takachenjera. Asi Solomoni anoti hauna kuchenjera, ndiani angachenjera kundidarika? Nekuti Solomoni akapiwa uchenjeri, asi anoti hauna kungwara, usasendama panjere dzako. Vesi ya 9 I think vazhinji vanoida zvikuru. Anzi verse 7 usazviti wakachenjera, itya Jehovha. Amen. Ubve pane zvakaipa. Zvoreva kuti kutya Jehovha kubva pakuita zvakaipa. Verse 9 kudza Jehovha nezvaunazvo uye nezvitsva zvazvose zvawakawana. Akurayira kuti mwana ave mutariri akatendeka, kuti Mwari ngaakudziwe nezvo zvatinowana nezvatakapiwa naMwari, nokuti Mwari uchazadza matura edu kana tichinge tadini tamukudza. Kwanzi usanete nekurayira kwake. Hei, hatirege kudhiniwa kana Mwari achitirayira. Ngatiitei sekutaura kweshoko raMwari. Mukaenda muchitsauko ichi ndoimba kuti muchawana nhau dzakanaka dzinodzidzisa mararamiro anofanira kuita maKristu mukati mezuva ranhasi. Ukaverenga verse 27 uchiinda pavhesi ya 35 uchaona kuti munhu ngaave nemwoyo murefu nokutendeka. Munhu akafanirwa usaramba kumuitira zvakanaka. Kana ruoko rwako ruchinge rune simba kuzviita, usati kuno kwako enda ugodzokazve. Akurayira kuti pavo vanenge vasina, haikona kuti enda ugodzoka, iwo une simba rekumupa ipapo. Pano vanhu vasingapi vakaomera, uyenge vanazvo kunza uzoya mangwana ko nhasi aita sei. Obva ati usarwa nemunhu pasine mhosva kana asina kukuitira zvakaipa. Muri kurangira kuti Old Testament yanga ichine pfungwa ya back to sender ka, kuti akuitira zvakaipa muite zvakaipa. But Jesu akaigadzira akati ida munhu anokuvenga. Kanzi usagodora munhu unomanikidza, usatevere kunyange noumwe wemutoo yake.
mazvonaka. Nyaya yeinfluence ndio yatitagwa naSolomon. Vana vanoda kutevedzera vamwe vana vekumaraini. Saka Solomon ari kuti usavatevera ivava. Verse 35 togumira ipapo kwanzi vakachenjera vachagara nhaka yekukudzwa, asi mapenzi anozviwanira kunyadziswa. Katinamatei ishe tomutendai mangwananano. Tinonamata kuti influence dzakaipa dzidzingwe mukati mevana vedu. Pana vana vakawanda vari mukati mekudhakwa, mumbanje nezvakasiyana-siyana, kwete kuti vakakura vachizviona, asi vakakonzereswa neshamwari dzavo. Ngazvidzingwe nezita raJesu. Tibatsireiwo, tirayire vana sezvamungadaimi, tisabvawo pakurayira kwenyu. Muzita raJesu tanamata, amen. Kana muchida kunibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana paitsauko chinotera.